Baby, ritori urega. Ruto to une mari muswaje. Yo bangwangos do no mari. We cannot claim go to delay my charges Spaniard puto because never take bana. Yo baby didn't inquire to do in the road, you also do around I give. Munana, you no better minutes Mangano. So why you did good first? Why don't I take account? I'm going to check the Canada to Zaindi Shuba the good. Which one I want to do a team? I want to be the Gazo. Uno zote zichikomba azina zichikomba namukazomuna azina means bazo. Nanga utofunga first 2 minutes wanga kutorowa kugara ngada wakatotera watosvika kuvhura dho wobatana asina udini vai wakamirira iwe. Vadiva vateereri, kuna Shaya Studios inokuigirai nyaya dziri pachena, nyaya dzechokwadi dzisina tsvete dzisina kuwedzerwa, idzo dzanosangana nadzo pakurarama kwedu kwemazuva ese. Zvikuru sei kana uri mutsva paplatform ino, baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva itsva dzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu.